Unofara here mwanangu wandinodisisa. Nhasi tichatarisa algebra and chi chinonzi algebra. Chinonzi algebra, you can take note of this. Algebra is any letter of the alphabet except for O, used to represent any number. Saka dautu vakurumbiza kutonyora kuti addition and subtraction of algebra. Ndozo takuita tuno either say kana kusubtracta algebra and addition and subtraction. Subtraction naongeza negative. Addition and subtraction of algebra. Tinozviita sei? Zviri so simple mwanangu fungapo. Rega tione kuti example yekutanga inokwanisa here igona. So menzaniso takati susu x plus x. Kufunga kwako yo answer ndiani? X squared? No, I say x squared. Rega ndise kumari nemadinoita mari ndozonda swa kumari aungambotadza. Dollar plus dollar, what is the answer? Yes, you are correct. $2. Saka ndozvaunongoita wako. X plus x unotora nani? 2x. Chikuitika panapa ndechekuti tine ma-coefficient, pane inonzi coefficient. Zvafana kana kutakati 2x coefficient ndeyani ndi2. Saka ma-coefficient aya ndo atinenge tichieda, then algebra inoramba yakaita sei yakadaro. Rega example 2. Kwakatawo 5m plus 3m like this. So zvadakuudza kana zvakakunetsa ngatimbozvisei kumari. $5 plus $3 towana $8. Saka 5m plus 3m towana ani 8m. So simple nai. Saka tobva towana 8 ani m. Andati ma coefficient aya apa coefficient ya m ndiani ndi 5. Apa coefficient ya m ndiani ndi 3. Saka unoti 5 plus 3 unowana ani 8. Then algebra inoramba yakaita sei yakadaro. This is very simple and straightforward. Ko wakaita yakadai so yakanzi iyo minus 10y plus 2y. Concept of directed numbers now. Rule number 2. Ndakakudzidzisa mwanangu. Ndoimbo ndinoverenga manotsi. Nai. Afuiwe manotsi. Saka panapa uchangoti minus 10 plus 2 unoona minus 8. Algebra yedu remember ite sei aichinyenobva ita minus 8 chi y. Rega tite imwe example. Ngatiti wabva waita iwewe 6p plus 3p plus p. Answer ida apa inoita chi. Kana zvakunetsa futi wamwe kana zvawanda kudaisi wako nenge zvasiyana handi ndambosiyana sezvo zvatinongoita. Alright, nemadero ita mari rega tichidzosere kumari futi. $6 plus $3 plus dollar. Answer yedu inoita chi? Answer yedu inoita $10. Pane apo ukaona algebra yangu nyorwa simenzo payamunzi p simenzo payamunzi x. Kuti x nekuti 1x zvakaita sei zvakafanana. Kuti wo p nekuti 1p zvakaita sei zvakafanana. Kuti wo dollar nekuti $1 zvakaita sei zvakafanana. Saka kana uchida unogona kumisa coefficient 1 panapa. Kana uchida oro kana chiwaso ndiso zvakadai zvozvika zvakati sei zvakadaro. Saka 6 plus 3 plus 1 inotipa chi 10. 10 what? 10p. Ndoboti zvikundwisika apana kana chakamboma mwanangu. Right? Rega itite example 5. Pokata wewe minus 6m minus 6m. Waona manje kuti ma-directed numbers anoramba chikutevera. Takushandisa ruchi 3 apa yema-directed numbers. Takasolva masiyana arichi ari pakati, then uzosolva as usual. Kana unoona malesson ema-directed numbers mwanangu unofanira kuti umaone, unofanira kudzidzira kubva kwekuita sei kwekutanga ndokuti uzvinzwisise. Saka panapa ndichaireza kumusoro kuno ndoiweka kumusoro because ndo kuri kuoneka nai ndakaramba ndichidzika pasi panogona kusaoneka. Saka panapa negative negative zvatipa chi positive. Saka ndobva yaita iyo equal to minus 6m plus 6m. Kuroti tichati isusu minus 6 plus 6 minus 6 plus 6 towanani 0m. Saka kuti 0m nengoti 0 zvakaita sei zvakafanana. You understand? So yakabuda iri 0x 0y unongonyora kuti 0, 0p unongonyora kuti 0, 0m unongonyora kuti 0. Remember kuti wanzikisisa mwanangu. Pangu ndasakura ndazunda zasara reo pema notsi kana kuti stay first.